ndopana kanzwa akutaura kuti ndane nhumbu mwedzi wakapera uyu ndokoti January fika sekanisa ndikuti ati ndane nhumbu ndobvunza kuti nhumbu ikuti sei akuti ndane nhumbu yako saka ndikutoshamisa kuti nhumbu yangu nhumbu yacho nemwedzi mungani ndikuvhunza pai zikanzi mwedzi nhumbu inomwedzi miviri asi tombozati ane nhumbu tototozwe patotati ane nhumbu nhumbu yacho nemwedzi mungani ndekuti nhumbu inomwedzi miviri ho kana ngonyarara kati kana nhumbu iri yangu mashaka ndakataura ini ndiri kutenda kudai kana nhumbu iri yangu shupi hainetsi inozvaro ini ndandikwanisa kuta paude chekuti ndichazenda notesta mwana uyu ndinonzwa kuti mwana uyu ndewako mwana uyu kana ari wangu inini ndinochengeta hapana problem ndomashaka ndakamupindura inini kutora mai ava kuvaisa pamba penyu yanga isiri nyaya yekuda kuvadhadha nokuti ndini mataura nyaya yekuti akaramba mari yake chakatenga chikuramba mari nokuvadhadha nokuti kamitaura kuti hamushamisi kuti nhumbu hamuna here kurara navo toda a kana ai munorara navo zvino mutaure For these and more stories, tune in to Zim News TV with Robert Tafumani.